Ndeyipfa. Andribo. Say namagido wako. And namaki big things, super proper place. Yeah man. Mnet what? Mad killer. Mazita zvenyu zvakambouraya munhu here. No. Azana bouraya munhu, but I know kuti I am a real killer when it comes to dance songs. Upura killer ti. Yeah man, me are better than me. Yo uskazikanwa. Andizikanwa but ndakutozikanwa so. Wakaro? Wakaro Majupe. Majupe kumlani. Mnaseki. Oh. Wakuna paseki na tukenseki. Right. Kina ajiri weru? Kina hati kumona maso. Equation. Equation hari. All right. Chazwazi motora manamba kwani. Saka mimi number 1 timboitimbire 1 record yawo kamboimbeyo. Iwewe. Freestyle. Right. Mike. And freestyle. But a freestyle yakazimba. Boss of the show. Yeah man. Olipa girls, them know me a Mr. Mention. Me tan pandy girl she request next time girl over there. So, no say man a real pussy man, so me bounce pandy girl with full potential. Me a possibly boy, I me no lose attention. Me burn up I great to get concentration. Hey yo, take off your clothes, come to bed, so me give you bedroom or a girl with no question. Number 1, girl make bad man fit on. Me really no say girl you have a tight cutie face. Number 2, killer na go play. Number 2, if fat girl when me na go fool you. Number 3, me no healer, me no thriller, man a killer. But man, I go play with the liar when me kill man, it trapper. Cross like big bounty killer, scare energy card with a big gun, nakanda. Number 4, shut up, deep down to love. Me really no say, girl, you know, scared, tell. 5, hold me too tight and give me, pussy to the Oliver girls. Them know me a Mr. Mention. Me tan pandy girl, she request next time, girl over there. So, no say man a real pussy man, so me bounce pandy girl with full potential. Pussy bully boy, I me no lose attention. Me go no quite great to get concentration. Hey yo! Take off your clothes, come to bed, so me give you bedroom or girl with no question. Number 6, remember on a 2006, girl you run it with no tricks. Kiss, baby can I buy you chopsticks? Fuck up my mind with your big fatty hips. 7, baby want to drive me to the FM. 24/7, me no mention, me no till it masturbation. You me have a kill upon my yard. My powder puff girl, you are queen of my life. 8, baby can I suck out your breast? I suck out your ears, let's go down to sex man of X. Girl just log on your legs. Fuck up my mind with your pussy as a test. 9, baby, I know say you are fine. My number 1 girl, you are one of a kind. 10, I love you. Girl, I love you. Don't hesitate now to call me the king Oliver girl. Them know me a Mr. Mention. Me tan pandy girl, she request next time girl over there. So, no say man a real pussy man, so me bounce pandy girl with full potential. Yo, I am a real killer. Me a real killer. I don't say me killer. Saka yo utedra bounty killer again. No, me not sing like bounce. Doko okare killer. Saka yo utara. I know what you don't do with masturbation. I was not more about your opinion of voice. Ausara morobo nyori. Impresa kawanda kati. Aiwa, but muno esakaro bonyore ndakato morobo. Yes, that was that. Wamborobo akabonyore. Nonaka. Dara. Apo. What did you? Unwesano nzimurume akapfurane kubonyora. Munenge aro bonyora ndika. Aiwa rijaro rakaitwa promote bonyora. Rakaregedzwa. Nina promote bonyora. Makaregera. Rakaregirwa. Eje. Kumajupe kwaunogara mapepa aneta mari kukanga. Dora 50. Dora 50. Radura. Aseveri radi bazara ari kuredi. Kuna 5 radi kwako. Kuna kusufuta kwako futi sometimes. Ngoro kudya mahari. Mwanza ngudya futi chitaka mahari. Kana chikwereti. Kana chikwereti. Kana uchiketwa kana wakuketwa ka. Lebere baki. Kana uketwa. Kana tulo zibe kazi. But when I Babylon avaziziva kuti beans kurowa $4. Vafana kutoziziva. Kuti kurowa kwachipa seed vato registered vanhu vava kuno kuZimbabwe. They are registered. Zvakubvumirwa. Aya kuZimbabwe zvakubvumirwa. It's a business. Sex yachipa. Yeah, sex yachipa. Saka atikurudzira kuti vanhu vakwepesi. Aiwa. Vafana kunyenga. Vanofana kupaisa mabhebi. But ndinoita zvemabhebi manje. Plus ndodiwa nemabhebi.
Jakai. maiwe amenewe Babibata kutorwara redi bani. Kuita kutorwara che. vakukurwarira Kuita kurwarira. wamboridza show here Edede. wamboimba ku Parode hapo. kupi City Sports. yeah Ise takaridza arangari sound, takaridza ma sound. okay Adina kuimba. okay Tairidza ma sound. Aona only DJ. Tairidza neRuka Smith. okay saka stara ko chero nzani It's Witness. witness ani Yes, Witness Nyakatsapa. nemakore makani 27. uchiri mufana wasiyana namakido ndofunga ne4 years Maki mudiki. Akamjara ndebudzese. Mangani? 35. Ni mangani? 27. 27. Yoro sijamjare wazokura ri. Aiwa ina ame 23-year-old boy. 92. Asati ndatosvika kuti 23 years zacho. 22 years. ko mazvindebva unawo Aiwa, it's for respect. Nida kuti vanhu vandirespect plus I'm a Rastafari. It's nature, I'm keeping my nature. back to you my friend uya atozongonzwa uchiita freestyle akada kuzvikwanisa muvidhio mako Angawe ndewangu. No, another customer number. Anorova futi. Anorova ngoma zvakaipa mangoma. That sister no manya. manje ari pane rima ka Gawe balai. Uya balai turuwe ngoma. Double light. enda paside pamakito Ndara freestyle. enda paside paborisa Ainetona tsogara kana bataga chaipo. Tona toziva kuti it's the same style. unonzani Cut vibes. card vibes AKA Chakunda. uite chimbotorera freestyle You need a freestyle which erekodi yawakamboimba yawakarekodi aiwa chero maningoimba. I love mama. Okay, Rama moves. And it goes like this. Harufu ndimadzongonyedze harusuro kutamba naro ninoda pana vawiri vanowirirana zvikuru upenyu hausiwo kutamba navo unoda vehugama amai sekuru murepe amai ndochemai nini ama zinondigumbura mumoyo amai ndochemai nini ama zinondigumbura mumoyo tsango ndangariro ndakanyura mustafu andichirangarira ndichichemera one love nesikapu zigurugururiya kanere kofi muchinditsiura ndichiona kungerafu ndisingaziye kuti upenyu uri tafu amaini mwana wenyu zvinondirwadza handiziye kuti chiko chandikanyanyotedza good music saka iri paridhim ipi migara pasi kana uda kuenda kupi unorwara here wanga uchida kuenda kupi baba pane zvauri kuita muupenyu hwako here zuva ranhasi wounogara munomu okay pane apa pazimotikana makani abo pick up yourself sharp back to you munhu angada kuti chemire anorwa masolo anogona Akaita serious anoshungurudza raskele. akaipa maita borasta one love Music dzakarekodwa nedzingani. sharp